Tim Chiwenga panguva ino yatinoti vanoresponda pamusoro pemastatements anobuda achilika muaudio yaChris Mutsvangwa. Panapa takuona kuti vakomana vanosapota general vari kusame side aiwana Geza vobuda vachitaura pamusoro the current position in the military. Panguva ino yatinoona kuti ava kumabarracks kunoitwa consolidation of power yakanyanyisa. Vanhu vakazviona kuInkomo barrack, vakazviona kuMasvingo nemahandover takeover ari kuitika. Panapa tinoona kuti vanobuda vachikomenta pamusoro pemastatements anobuda achitogwana Mutsvangwa noti subscribe or like or turn the bell icon. Tinoona kuti vachiuya vachiprova wrong mashoko anotogwana Mutsvangwa anobuda anyora achiti military's current position. Mutsvangwa suggested that the military is neutral today. That is false. The military is deeply concerned about rampant corruption, the influence of self-serving politicians like Douglas Mahia and Christopher Mutsvangwa, the role of economic allies Shigananda in Zimbabwe's power struggle. If events unfold today and the military facilitates a shift in power, Mutsvangwa will pretend he was playing a strategic role all along. If nothing happens, he will claim he was right all along. But let me be clear, the military is not standing by idly. There is no neutrality, far from it. The 2030 agenda has been shadowed by the 2025 agenda. Watch this space. Tomashwa muda chipindukwa nevakomana aiwa vatiri kuona vana reason wafa warova vakomana vari kuoneka kunzi ndo vakomana the ruling party ZANU-PF aiwa vachisapota general vari kuya vachiti aiwa iwewe Christopher Mutsvangwa mashoko uri kuya uchitaura panapa uchifambisa ndenhema kunangoti iwana maconsolidation of power nemahandover takeover ari kuitika but vakomana vanotungamirirwa nemageneral iwayaya panguva ino tiri kuona kuti aiwa ivo vatori nemaquestions pamusoro aiwa pezvigananda nepamusoro pevanhu maself-serving politicians vamenshiniwa vaita sana Mahia naChristopher Mutsvangwa. Muridza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechito ichi maevents pari kuunfolda. Tiri kuona now people that are now heading for the 31st March protest atiri kuona kuti aiwa vakona mau veterans again vachamuka. Vina kumese kuchemedodza mafungiro enyu, so subscribe or like,